Mufundisi avo vakambouyawo kwandiri vachikurukura nyaya yavaitsvaka counseling. But zvakazoita kuti ndizokwanisa kukurukurawo nemusikana ndichida kunzwisisa kuti chii chakambotora nzvimbo muupenyu hwake, ndichiti pamwe kuti mungwana kuda kusununguka kunditaurira kuti zvakambobva kupi. Ndofunga kuti varume vanofanira kugara pasi nemwana wavo nekuti mhinduro yake anonditi inini ndakakwira kombi kubva mutaruri ndokubva murume akwira kombi pamadziva kubva pamadziva kusvika pamubhinduri vanga vakutodanana zvekutobva kuye vaenda kunondosangana semurume nechi nemukadzi zvekubva patobata pamuviri zvekusapiwa nhamba yekuti munhu wacho waarara naye ndiani. Hanzi? Tokuroverei nhai? Teerera unzwe. Ukaita zvakanaka wazviitira, ukaita chakaipa wazviitira, kotokuroverei? Ndudza kuti ari kuzvinzwisisa. Wazvinzwisisa mufundisi? Ndazvinzwisisa. Hanzi kudii? Ah, in short zvandangoverenga ndepekuti mwana azwa. Welcome to Chirima Lab Chemicals, your premier laboratory suppliers supporting STEM excellence in Zimbabwe. We specialize in a wide range of chemicals and apparatus, providing everything you need for reliable scientific work. As specialized sulfuric acid laboratory suppliers, we ensure the highest standards of safety and quality. Our inventory includes top-tier microscopes and durable beakers designed for accuracy in every observation. From volumetric flasks to Benedict's solution, we supply the essential components for your success. Measure with confidence using our precision pH meters and high-quality burettes. At Chirima, we are your partners in scientific discovery and education. We are dedicated to supporting STEM initiatives, empowering the next generation of our scientists. Visit us in Marondera at Lot 52, Detroit Crescent, or reach out to our team today. Connect with Chirima Lab Chemicals. Quality supplies, expert service. Your science, our priority. Tanga inoona mese kuti muri kugutsikana kuti maresults kana kuti hazvisi. Usaone iwe wega. Ipawo mavi yako ari panext. Ipawo mabi yako kana wapedza unoipawo futi. Une mangani mari dzako dzawakatora iwe? Apa pane macertificates maviri netsamba anotsanangura mari. Okay. Aiwa, handisi kubvunzirai, ndiri kubvunza uko futi. Okay. Unozvinzwisisa here zvakanyorwa? Eh? Yeah. Iwe ndiwazvinzwisisa mufundisi asi tandiudza kuti ari kuzvinzwisisa. Wazvinzwisisa mufundisi? Ndazvinzwisisa. Hanzi kudii? Ah, in short zvandangoverenga ndepekuti mwana azwa. Iwe wanzi kuti Ndizvozvo. Haasi wamufundisi. Ko iwe wazvinzwa? Hanzi ndowani mwana? Ndowani? Ndikubvunza iwe. Aiwa, ndewako mwana but anoda baba. One, muri kutanishai. image yeumwe munhu. Uri kuzvinzwisisa? One, uri kuona uyu mufundisi uyu. One afumuka. Mufundisi uyu wacho uyu abvisa mari but nopasi pasi pemwoyo haasi kurara mwana uyu. Because anenge achifunga kuti no, ndoda kuti ndione munhu akadistroya musha wangu. Ende ndokutenda hako mufundisi. Ramba uchinamata Mwari. Jesu zvaakasvika mutemberi achiona mutemberi munotsvina akatora shamhu akaranga temberi ikava chitsvene. But makasara vazodziwa vaMwari. Saka iwe unofanira kungoda mata Mwari kuti miedzo yenu yachiita sei? Chidarika but zvakaoma. Handikuona kuti yabvisa mari. Ari kutoda mari yake futi. Nepasi pasi pamoyo. Imi akomana uye hanzvadzi yenyu. Anofanira kuita zvinhu zviri clear ka. Imimi kana mukaviga muchiti imimi hanzvadzi yedu hari uyu anofanira kutaura munhu akamupa mwana uyu. Because ndokupi kwatinopedza kwatingapedza dambudziko tisina kutaura sezvatiri kuita ini handikuzivei ini hamundizive but munondiziva nokuda kwematambudziko amainga kudare kwangu hazvinakidze zvikuita mwana wenyu kana mukatomushiudha muchiti chii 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 but tikatarisa ka nepasi pasi pomwoyo hapana rugare avakomana havasi kufara Zvinobuda here? Iwe mari dzavo sei ari kuti kudi? Ndiri kubvunza iwe. Right. Pane anomuziva here uyu Mugabe Tinashe Mugabe wekutora mari dzavo Eh? Toti ane favor here? Rega timbobvunza mama. Ndiye akadanana nomukadzi uyu kuti amupe mwana. Mufundisi panapa maDNA test ari kutaura kuti uyu haana kumbopa mwana uyu. Anga achinamatira chete haana kuzodarikidza kuenda kumakoti. Mazvinzwa? Saka nyaya iripo ndikutaura nemwana uyu kuti anofanira kuti avachenuke because pavaida kubhadhara mari ava vabhadhara mari. Still vana ava pavari mumwoyo mavo zviri kuvabata havasi kudzoka shure nekuti vari kurwadziwa. Abvisa nhasi mari uyu mwana uyu. But uyu anofanira kutaura, ndikutaura kuti uyu hanzvadzi dzake dzinofanira kutaura kuti uyu ngaataura kuti akapiwa mwana mwana nani. Saka tikuti chiendai munotaura zvamufundisi hatichataura nezvazvo. Taura. Ndinofunga ndaona sekuti pangu panenge patonzi paperera pano. Eh. But ko kushatiswa kwandakaitwa image yangu ndinzi ndini muridzi wemwana panofambiswa sei? Akakushatisa ndiyani? Nekuti tikatarira sekumubvunza kwamuri kuita mudzimai anoziva munhu akamupa mwana munomudara haasi kupupura kuti ndiani akamupa mwana inini kumira kwandakaita muno ndofunga kutori mavhidhiyo ndozandikubvunza ndati akakushatisa ndiani iwewe ndozvandaibvunza musi Alright, chimira ndikuti mira ndibva ndakupindura. Mira ndibva ndakupindura. One chokutanga iwe waenda kunonamatira uchinamatira munhu wazvinzwa? Right. Kunamatira kwawaita munhu ikoko kwakaita mhosva yekuti washatisa munhu kuri ndiwe wakapa mwana ndokuzvokutanga izvo. Wazvinzwa? Izvi ndokuchiongora kuti no pari kuramba pachitaura mufundisi Noah chakanaka kuti mufundisi auye papi pano timutore ropa ukatorwa ropa iwe ukawanikwa usina mhosva. Munhu anofanira kukutsikinura kana kukuchenura ndiani? Ndiri kubvunza iwewe. Nyakundimangarira no nyakumangarira haana kuchenurwa because haasati awana pana complainant na defendant ka wazvinzwa pati pawanika here munhu akatadza ndiri kubvunza iwe Eh, eh, kana paoneka munhu akatadza tangira kubva pa ipapo munhu anofanira kutanga kukuchenurayo kuti usekenuke munhu wawaenda kunonamatira uri zvinzwa iwe waenda kunamatira mukadzi womunhu kaiwe uchimunamatira ndiwoinyengetera kuti mwari anzwe shuwa mwari akanzwa but ndakutendawo kuti wakanamata mwari zvakanaka miedzo yawo yaita se yadarika but nyaya iripo ngatitange taona chikomba chakapa mwana tochipa mutongo wapaona kwete kuti uyu Kutora kutobvisa nhasi mari yaabvisa yemaDNA test kuna Tinashe uyu Mugabe uyu inyaya yekutoti kurwadziwa futi. Mari inodzimba kushanda. Wazvinzwa? Saka in short ndosaka ona ndamisa vakuru vari kumberi kusera ndavati ngavamboenda kuita discussion no imboendai panze sumuka mukadzi imi sarai hanzvadzi yacho dotaura nemi handisi kuti muti mungobvuma nokuti muri pamberi pamambo ndoda kuti musunungu zviri right here ah, atezvara ndo Hanzvadzi ndeisingatauri kuti ndakamitiswa nohanzvadzi. Zvinoita makuna kuna. Taurako. Pamusoro yenyu changamire. Ah, ndofunga nyaya iyi inorwadza. Nyangwe isusu vabereki. Ndofunga nyaya kubva ndichitanga kuinzwa kusvikira payave iko zvino yaane time. Nyaya ichisvika mumusha kuti ndoo zvakaitika. Semusha wakatombogara pasi. Ndinoda kuti tatova netime ichitaurwa nyaya iyoyi. Asi hapana chinhu chinobatika chiri kubuda ipapo zvokuti ndichitongoteerawo sekuti mwa ndikuita nevakuru kuti teerawo kuti pari kubuda kuti ndiani nokuti tinotinakidza kuchibika bonga mumusha ratisingazivi kuti rabva papi tinotodawo shuwawo kuti tizive kuti tonangawo papi nekuti imhosva uyezve Mwana uyu uyu iye nyakupara mhosva iyoyi mhosva yakatobvuma kuti ndakapara but matsananguro ari kuita nezvaaitsanangura mudare munomu zvakatoita kuti nyangwe isu vabereki titopazama njere dzedu saka ndingangoti muchidimbu Ah, handifunge kuti pane imwe nzira ichagona kuitika kudarika yakapfuura yakatotorwa nekuti pakatombozama kutaura naye nevai vakuru vachitaura naye asi hapana chakabuda asi zvinhu zvinongorwadza zvinongonyadzisa ndoda kubvunza mubvunzo one munhu anokoshwa kuziva munhu akamupa mwana Haakoshiwi. Ndisati ndati pakutsanangura kwaari kwaari kuita iye maitiro ezvinhu zvake izvozvo maitiro akazviita ndo pasina kuti isu tiri kukwanisa kubata kuti tiri kubata pakati. Eh, ndosaka ndikuti no point yako ndainzwisisa. Hausi kugutsikana nazvo but ndiri kuti munhu anokoshiwa here kuziva kuti uyu munhu ndiye akamuenzera akamupa mwana? Aiwa anoziva. Regai timbonzwa timirire vaenda panze atipe mumwe. Musikana uyu ndakamutora ndamufundisa vese mufundisa vakambouyawo kwandiri vachikurukura nyaya vaitsvaka counseling but zvakazoita kuti ndizokwanisa kukurukurawo nemusikana ndichida kunzwisisa kuti chii chakamutora nzvimbo muupenyu hwake ndichiti pamwe kuti mungwana kuda kusununguka kunditaurira kuti zvakambobva kupi Ndofunga kuti varume vanofanira kugara pasi nemwana wavo nekuti mhinduro yake anonditi inini ndakakwira kombi kubva mutaruri ndokubva mumwe murume akwira kombi pamadziva kubva pamadziva kusvika pamubhinduri vanga vakutodanana zvekutobva kuve vaenda kunondosangana semurume nechi nemukadzi zvekubva patobata pamuviri zvekusapiwa nhamba yekuti munhu wacho waarara naye ndiyani ndakataura naye inini pesa apa Ndakasvika zvangu pakutozonetsa asi ndairwisa kuti eh, ndachikumbira kuti dai zvaibvira wadii wambouya timbogara newe pasi ndondaitaura naye pari pafoni ndokuzoona kuti ndaida izvozvi zvi pandatozomuona akagara apa ndaida kuati munhu uyu akapata zvekusvika pekuti anosangana nemunhu pasi ndonobhindura kubva pabhindura kusvika pamadziva kakaukuita maminutes acho 30 minutes Vanhu vatodanana vatonosangana nemurume nemukadzi haana kana nhamba yemunhu vabva vatoparadzana kana mwana wako iwe eh, mwana wako iwe wakazokura akakubvunza kuti baba vangu vari kupi unomupindura uchiti kudini saka ndiri kufunga kuti kumhuri Muri kufanira kugara pasi nehama yedu iyi anoziva munhu akamupa mari ndo chinonzi chokwadi chaicho chaicho eh, kutenderera kwese kwaaita uko aitenderera zvakasi chokwadi chiripo ndechekuti munhu akamupa mwana ari kumudii ndatenda musana Anzi? Tokuroverei nhai? Teerera unzwe. Ukaita zvakanaka wazviitira, ukaita chakaipa wazviitira, kutokuroverei. Isu tinongoti sekutaura kwauri kuita iwe kuti hautaure baba womwana sekupindura kwawaita, isu tinongoti unofanira kukombanseta mari dzevakomana chete. Hatina nguva yekurova isu. Zvinhu zvako zvese kwese kwese kwauri kuita unobhadhara ndiwe. That's all ndiwe unoziva nomurume wako. Tatopedza. Right, imari kufamba kwese kwamaita imari yamakosta kuya kuno. Zvese kune ko yamabhadhara neiyi yatabhadhara 500. 500. Eh, saka unobhadhara ndiwe. That's all. Then pane zvandakati. Taura. Uyu mukadzi uyu takaroora takatobvisa mari dzese property takamupa yese ende tanga tisati tarambana naye saka tata tinasi tomupa gupuro toziva kuti isusu kana tapedzerana tapedzerana then nyaya yongotongwa sezvairi. No point yako yakanaka kuti mukadzi muda kupa gupuro but pano nyaya ndepekuti urunzisa ndikudzoka nhasi munomupa ini gupuro pano nyaya ndekuti makamupa mudziyo yakawanda sei Ah, zvese zvanga zviri mumba zvese ndofunga iye ndiye angatotaura because takangomwaira moti tikamba takasara takagumbeza katakambotaura kuti kungoti wo munhu asi murume ambosara akarara hatina kana chatakatora kana one tikatomwaira mota dzikunomusiya kumba kwavo. Mama makarora kubvisa zvikadii mari? Ama kuzibuza takaita zvese nokutosungira nokutosungira. Alright, zvisinei. Isusu mupei shereni. Right. Mari yavakomana ava vakasha kubva kuma DNA test uyu ndiye anobhadhara. Since ati mambo vashandiro vaisa atirovesa. Tinongotaura zvinoreva mutemo. Anokubhadharai uyu. Nokuti ndiye ari kuviga chikomba chake. Wazvinzwa iwe? Ndiwe uri kuza murume wako ndiwe unobhadhara. Enda kochiudza chikomba chakakupa mwana kuti no zvanzi bhadhara. Unobhadhara 600 dollars yaunokumba zita vakomana enda unosaina. Tatopedza tokupa 2 months to pay. Gupuro imari yawapa. Sununguka zvako. Mune zvimwe zvamuda kwaari futi. Mhosva yakapara ari mumba medu. Okay. Akaita chifamba ari pamba penyu. Yes, mune kodzero. Hanzi wakaita chifambi uri pamba pedu kuti utibhadhare. Hauna kutionawo sevanhu. Ya imwe ndikubvunza iwe. Ndambotaura panapa ndinenge ndaito ndataura ndichiti vakadzi mazuva ano mukaita chifambi chete to munoita sei? Munobhadhara. Saka iwe waka wakadyisa muchero womumwe munhu asingazvizive. Unobhadhara mombe 2. Ine chaukuita. Tatopedza. Wasununguka hako kana ukaudza chikomba chako kuti ndasununguka wasununguka. Iwe hako vanhu vasunza zvanditaura. Asununguka. Unosaina. Mune zvimwe zvamukuda futi here? Pamusoro ya mama. Eh. Ndakakubvunzawo. Eh. Ah, izvi tazvinzwa izvi zvemutongo wake. Pane pandada kuti vakosha ngonditseketudzirawo. Yeah. Panzi takatoroora tikatodii dii dii. Saka ndaifungidzira kuti ka vagona kungondichenesera kuti vakasvika papi pavari kuti takaroora takaroora sei tikasungira tikadii. Ndikati vabvunze. Ndiri tezvara wavo. Hanzi makaroora mukasvika papi? List racho kwakare. Makaroora gore ripi? Because nyaya yekuti ndeye tennis. Then maybe yo pamwe vanenge vane list racho vanokwanisa kusungwa. Hanzi tezvara uno zvaunoziva here asi kupikisa kuti ndepapi? Ini handingarege kuziva mambo nokuti ndini ndakachaja. Asi ndikuti ivo seconfidence dzavanadzo takadai takadai vari kuzviziva ngavangobuda kuti ayo isi mambo takadai. Aiwa hazvina basa hatichaita bheti iwe taura zvaunoziva ukasununguka. Alright. Ah, zvinhu zvavakaroora ndota muchidimu vakabvisa zvavakabvisa zvishomawo zvakaita semari zvekuti vanhu vawadzane nezvekusungira izvozvo zvakauya asi kune zvinhu zvekwababa hakuna chakauya kwamai mari vakabvisa mari ye zvavakuzo mari yekuti muwadzane bepa rangu riri panze rakanyorwa zvinhu rakazvinyora zviri mubhuku razvo ndokwanisa kuzvitorawo tora.